Matei baba vari kudenga panguva dzino tibatsirei patiri kunzwisa patinoda kudzikisa kuti tinzwise shoko renyu vainesu tikomborerei kuti mhuri dzedu dzifambe sekuda kwenyu. Muzita raJesu tanamata, amen. Makadiwa naMwari tinokutendai kuva nesu muchirongwa Hope in the Wilderness. Nguva yatipfuurei takatarisa chitema cheupombo chatakati chitema chakaomarara chinotyisa kuti tipinde machiri mukati meupenyu huno, asi nezviri kuitika munyika, matelevisions, mapressure groups, michato, kurwiwa kuri kuita michato yatinoti abuse, kurambana kuri kuitika, chachitema chatijairikei, zvatijairikei hazvo. Asi kana tikanzwisa kukosha kwazvo munhoroondo yeBhaibheri nekuti Mwari aidei paakaisa muchato, tinogona kusajairira chitema ichocho. Chitema chinosiya maronda erufu, maronda ekurambana vana vatizokwanisa kuita zvimwe zvinhu. Chitema chinosiya devastation yekuti kana kuchinja course nedirection yemhuri, vamwe baba vachitotadza kuzopinza vana chikoro vaigona kunge vakatozoita zvinotyisa muupenyu, asi nenyaya yekuti vakapinda muchitema ichi vakuita zvimwe zvinhu zvinogona kunge zvisazofambisa izvozvo navo. Asi kune manje zvinozouya manje kuburikidza hweizvozvo zvinokunetsana kuri kuitika mudzimba, maabuse atiri kutaura. Vamwe vari vakuti ina handichada kuroorwa ini, vamwe vakutoti kuti vakadzi vakawanda sezvo tiri vanhu vatema chinhu chiri nani. Saka nhasi toda kumbotaura nyaya, kutarisa nyaya yekuvasingu. Panoteera pamberi tichatarisa nyaya yekuti zvinoita here kuti tiite vakadzi vakawanda, Bhaibheri rinoti chii. Panyaya yekuvasingu nhasi toda kumbotarisa mavhesi mashoma. Tichatarisa Genesis chapter 2 verse 8 inoti, nekuti Mwari akati iye hazvina kunaka kuti munhu agare ari ega, ndichamuitira mubatsiri akamukwanira. Saka Mwari paakasika Adhamu, amusika ari ega asati aburitsa Evha, haana kunge akadhizaina kuti Adhamu agorarama ari ega. It was not an emergency. Ayangoda hake kucreata kachidikwa-dikwa kekuti kana azomuunza Evha uyo Adhamu ajambe sekujamba kwaakaita kuyakwe. Asi aizviziva, angatori naye mupfungwa kuti panguva yakati ndozoprodusa zvangu Evha. Asi mashoko ekuti hazvina kunaka kuti munhu agare ari ega haana kutaurwa naAdhamu, akataurwa naMwari mbune pachake. Saka Mwari paaitaura nyaya idzi aizvinzwisisa zvaaireva, especially pakuti pakauya manje munhu uyu pakabva pakaita nyaya dzekunzi berekanai muwande. Saka panobva patanga nyaya dzekurara dzebonde nenyaya dzii. Saka chiti muchato manje wakadhizainwa kuti kana taakuita zvinhu izvi tizviite in the confines yemuchato. Saka zvikurevozvo kana tasvikawo pazera racho iroro, kurarama munhu usingazviiti chinhu chinonetsa, chinhu chakaoma. Saka Mwari achitiroorana izvi kuti musaomerwe neupenyu hwacho, nekuti zviripo zvakaiswa naMwari hatingarege kuzviita, asi zvinoitwa chete nevanhu vaviri vanenge vapinda mukati memuchato. Saka kurarama uri wega hachisi chinhu chiri nyore. Asi tinofanira kuzivisa kuti chitema apa Mwari achitaura chitema chisati chapinda. Chitema chapinda chine zvinhu zvakawanda chazvakavhiringidza, neiwo muchato ndowekutangisisa wakatoafektwa nechitema. Saka tinozoona manje mukati mekufamba kwenguva nenyaya yechitema makaroorana, mumwe akushayika, mumwe asara arega, atoasinguka munhu iyeyo. Asi tinenge takumudaidza kuti shirikadzi kana kuti tsvimborume, usingu hwacho hausi kuti wazvida, tiri kutodescribe kuti shirikadzi munhu afirwa, tsvimborume munhu afirwa. Nekuda kwakadarozve takataura nyaya iyaya inowanikwa pana Malachi chapter 2 verse 15. Munoverenga muiverenge, inoti yoko Mwari akasina umwe mweya wekuti asikire Adhamu vamwe vakadzi vakatowana, asi sei akasika Evha ari 1 aitsvaga murudzi rwaMwari. Saka Mwari achisa murume 1 nemukadzi 1 aitsvaga rudzi rwake kuti rwubudei pamwe. Saka zvinotipa pfungwa yekuti kana taakuita mwe michato isina kunangana nepapa rudzi rwaMwari runonetsa kubuda. Saka nyaya iyoyi yakatikoshera kuti tinzwisise nekuziva kuti Mwari achidhizaina muchato aida kugadzira rudzi rwake. Zvinozonetsa hazvo tichienda muBhaibheri tichizoona vana Dhavhidhi asizere shamwari dzaMwari, asi vavere vabarika vanaIsraeri, asi tinoda kunozvitsvaga zvavo zvakamira sei, mumbomira. Asi pano Mwari achitanga mhuri yake chaiyo,
ari kutanga achingopa murume mukadzi 1 nemurume 1. Pfungwa yekuti aida kuti murume agare ari ega kana mukadzi agare ari ega haipo pana Genesis. Iri kutouya chitema chapinda. Saka kusi kuda kwaMwari kuti munhu ave ega. Ndo patinoda kutsikidzira ipapo nepatinoda kuedza kuti dai Mwari vakaita kuti tipanzwisise. Now toda kuenderera mberi chiti asi sezvineiwo nenyaya kuda kuya kwechitema vanhu vakugara vari vega. Pamwe munhu afirwa, pamwe munhu aramba, kunyange kuna Malaki ekuya maenderana naye pamberi inoti Mwari anovenga kurambana. God hates divorce. Saka nyaya dzekufirwa nenyaya dzekurambana still hatingati ndo dzaita kuti kuvasingu kudike. Akudiki nekuti chitori chitema, kutori kurwadziswa nekuti waida ungoenda umwe wako asi paita kurwadziswa. Now kune vamwe manje vaakuya kutaiwa isusu hedu toda kuzviitira singuru nekuti michato iri kunetsa. Ndo vatinoda kuti tinangane navo kunyanya nekutarisana navo. Michato kunetsa, varume vanorova vakadzi, zvese hapana kana chakanaka chekuroorwa chatakambwepo. Chatoda kuziva kuti pressure iri kubuda munyika. Haisi kubuda mubhaibheri, hamuna izvozvo. Pressure iri kubuda munyika. And patinopopulaiza padzinova popula nyaya idzi dzekuti ini ndokwanisa kugara ndega ndikareiza vana ndikaita dai, tinofanira kunzwisisa kuti tiri kutaura zviri kufambirana neshoko raMwari here kana kuti tiri kutaura zvinhu zvatinenge tichingodawo hedu kuti titaure isusu. Nekuti muchaona kuti mubhaibheri chaimo tikamutrace hamuna vazhinji vanga vari single. Vashomodana. Vamwe vacho tinoda kuti tizobatsirana kana muine vamunoziva pamune vakomenda muchiona nyaya yakubuda muchiiteerera munogona kuti kandiro pasi pamwe takaverenga bhaibheri zvishoma pane vamunoziva. Ini ndongoziva Jesu, ndongoziva Johani Mubhabhatidzi, ndo vanhu vandoziva ini vakanga vari singwi. Umwe akanga ari singwi kuda Jeremia muprofiti, vamwe vanotaura vanodaro, ndo vandiri kuzivisa vakanga vari singwi. Now hatichitarisa nyaya yatiri kutarira iyo kuti mamwe nemazana nemazana, ma-thousands nema-thousands evanhu kuda ma-millions, because vamwe vanozoti at a certain time munhoroondo yeplanet yakava nevanhu bhiliyoni panguva dzakati kumanai, asi uko I think mamiliyoni akanga avava. Saka imagine kuti after a million people tiri kungosembura vanhu 4 vari single. Saka kuva single naPaul ndiyo Mwari akasiya nekuti Paul ndiyo Mwari tinonyatsonzwisisa chaiko anobva atotaura nyaya iyo pane patichamukota. Saka muchaona kuti Paul, Jesu, John the Baptist, Jeremiah single, the rest are not. Zvoreva izvo kuti saka kuva single manje itori nzira inenge wasarudza kuti itike nemacircumstances aripo. Nekuti tikatarisa circumstances dzaJesu nedzaJohani tinodzinzwisisa kuti chinangwa chavo changa chiri chipi. Tikatarisawo nyaya dzaJeremiah semu naPaul, Paul anozoti dai pasina zvandakaita izvi, zvimwe zvacho hatinonzwisisa kuti anga akaremara here, anga akaita sei. Asi upenyu hwaPaul nehwaJesu nehwaJohani hauna kusiyana. Now vanhu vari single kana vachida kubudirira pakuva single kwavo, tinhu vanofanira kuti vafambe nenzira idzi. Nekuti Paul anototi iye kana wakaroorwa iwewe unonguva shoma yekushandira Mwari, asi kana usina kuroorwa nguva zhinji uchaiwana. House to house kati tinotaurai tichiita machurch board nemamisangano yekuti tifambe mudzimba tichifambira vanhu, tikangoita vanhu vari single vakaita saPaul, chechi yese ikatogara ivo vanopedza nharaunda yese nemazuva mashomanana nekuti vane nguva. Asi handizvo manje zviri kuitika mukati muupenyu munomu. Vari kuti vari single unomuona aine mwana hana kuroorwa asi ari ndiri single. Unoita single sei ipo paine mahemu ekuti pane wauri kuona pasera. Vari single iva vari kurarama upenyu sehwedu, vachionawo maTV atinoona anenge achibudisa vasina kupfeka, vachiimbawo nziyo dzinoimbwa, vachicreatawo masituations mukati memisoro yavo. Asi varivo vanhu vanofanira kutomira pashoko, nekuti chatiri kuda kuavoida chitema cheupombwe. Regai muone zvandiri kuda kuverenga panapa. Ndoda kuverenga vaTesalonika vekutanga chapter 4 verse 3 to 5. Inoti iyo
For this is the will of God, your sanctification, that you abstain from sexual immorality, that each of you know how to control his own body in holiness and honor, not in the passion of lust like the Gentiles who do not know God. Now, Simon nyaya inotyisa kuti this is the will of God, ndokuda kwaMwari kuti muve vanhu vakasanangurwa, vakasumburudzwa, vakasukurudzwa. Saka kana upenyu hwako huri hwekuona generation, huri hwekuona Rhythm City, huri hwekuona zvimwe zvatinoziva zvimadhirama zviriko mazuva ano, izvi zvinopromota kuvasingu, zvopromota kuvagay, zvopromota kuvachi, nekuti tinoti zvine chirungu by beholding you become changed. Saka kana wafunga kuti iwewe uve singu, kwatatiso hakusinyori. Chikonzero taona mubhaibheri muine vanhu vashoma 4 vatatarisa isu vari singu. Hakusinyore, hatidi kunyeperana. Ende hakusinyore nekuti Mwari ndiye atozvitaura, hazvina kunaka kuti munhu agare arega. Anofanira kuwana mubatsiri. Now, iwewe kana unenge wadecida kudaro, wopinda kapashoni, wopinda nekuti by beholding become changed, paunenge uchimove from grace to grace, from faith to faith, uchikwira nedanho rekuva ari nani. Asi vari singu mazuva ano vanenge vane vamwe vavari kuona, anzi tiri kumawhispers, mawidows and what, asi unoona achinzi abudamba maningi, makuseni maonekwa ari mumba maningi. Vanhu vari kuramba kwadhimita kuti hazviite kuti munhu agare ari ega. Now, tarisai muone nyaya iri pano, tikaverenga nyaya iri kubva pana Timothy wokutanga. Hatimbomirai, hatide pana Korinde wokutanga chapter 7 verse 1. Nyaya inotyisa, hameno vanhu vakanga vanyorerapo kuda varibvunza nezvaari sezvaanga asina kuri, hanzi concerning these things wherefore you wrote unto me, it is good for a man not to touch a woman. Hanzi napo zvazvakanaka kuti murume aregake kubata mukadzi. Asi verse 2, nevertheless to avoid fornication, kuti avoida upombwe. Ndo nyaya inoda underline, ndo nyaya yakaitaura mazuva apfuura. Upombwe wanetsa muchechi, vanhu vari kupomba. Because of fornication, let every man have his own wife, and let every woman have her own husband. Saka nyaya yatotaura Mwari pakati hazvina kunaka, anga aisa waya muna Adhamu dzaisanga muna madhwa dzaida mukadzi. Hatina kuti waya idzo dzadzikontroreka, dzinokontroreka at a certain time neimwe nguva, nekuziva kuti ndichapindawo mumuchato. Dai zvazvo zvisingakontroreki taitaura nyaya, zvinokontroreka, asi dzadzaiswa kuti dziko zadzikiswa. Ndosaka paverse 8 akuti I say therefore to the unmarried and widows, it is good for them if they abide even as I. But if they cannot contain, let them marry, for it is better to marry than to bury. Saka Paul akuti manje, imibona kuvasingu imi, dai vaigona kuita seni, ina handina mukadzi wandobata. Kana mwana handina, hamakambona Paul achiterwa nekamwana, kana negurusvasva revakadzi. Hatikambozviona izvi. Dai asi nemhaka yeupombwe, nemhaka yemawaya akaiswa naMwari, kuda mandirini Paul haanyanya kufamba. Saka murora, zviri nani kutora pane kuti mutsve, musazvipise. Ndo nyaya yekutaura. Manje nyika zvayaita nenyaya yekuti yaisa kurwa mumichato, kurwa mudzimba, vanhu vakuopta kugara vari vega. Saka nyaya yekuva and successful yatotora mukurumbira manje, zvekutoti kana vaparidzi vazhinji vakutogadzira masemina ekuti how to remain single, how do you raise your kids single, how do you budget single, how do you unoenda kupi. Asi havasi kuadhirisa nyaya yekuti kana mafeelings eupombwe asvika unoita sei, vanhu vari kupomba. Ndo nyaya yatiri kutaura nhasi, nyaya inokosha, nyaya yakadzama, nyaya yakadzika, inoda kuti taure nezvayo. Now, tarisai muone nyaya iyi inofanira kuaproachwa neutsvene hwayo nekuziva kwayo, nekuti upombwe hauiti even kune vakaroora vane last yekuti mudzimai wacho aripo wekuti zvacho zvaari kuda azviite. Unoona munhu achitadza kuzvikondrora. Vadiki vedu mayuth
vanenge vasvikawo pazera rekuti ndakuda kudai asi zvisati zvaita Mwari ndosaka akaisa kuti brain ive iyo controller yemasexual desires. Tinokwanisa kuzvibata kusvika panguva yatete tazvibata, asi hapana need kana nguva yekuti uchate uve nemudzimai yasvika kwanzi roora usaite chitema cheupombwe. Saka vanhu vanoti vari single po asapota ati munogona here kuita sezvandakaita izvi, provided upombwe hwaupo, provided chivererere chachipo, provided ini ndinomuvha from Thessalonica to Roma, ndomuvha from Roma to Philippi, from Philippi to Efeso, from Ephesus ndiine vhangelika. Saka nguva yacho indoiwana handowani nguva yekucheuka kumukadzi, ndinoona nguva yekuti murume wangu wandee ndakaroorana naye ndiJesu. Saka kana uchida kuroorana naJesu umukana urimo, asi tati panhoroondo yeBhaibheri Mwari kuna Genesis arikuti hazvinaonaka kuti munhu arigara ari ega. Apedza kudaro panhoroondo yeBhaibheri taona vashomanani vakazvigona. Vari kuti vanozvigona 90% yechechi amasingles. Havasi kupomba vese ivavo, vari kumhanya neshoko sapo. Ndo zviripo nai. Tinofanira kuti titaure shoko raMwari neutsvene hwarimo. Now, taneimone imwe nyaya kutaurwa naPaul pana Timothy wekutanga chapter 5 verse 9. Anotaura zvechirikadzi dzatambobata ziya idzi. Let not a widow be taken into the number under 80 years old, having been the wife of one man. Hakuna shirikadzi pasi pemakore 60 vafana kuita sevanhu vepension vanoenda kupension. Kana usina makore 60 hausi shirikadzi. Aiwa, haikona kuti ndakuuma mwoyo pane shirikadzi dzedu dzakafirwa dzine 40 dzimwe dziri ndikuverenga sani mhanyire ndikuverenga. Verse 10 yati, well reported for good works, if she have brought up children, if she have lodged strangers, if she have washed the saints' feet, if she have relieved the afflicted, if she have diligently followed every good work. Hanzi shirikadzi iyoyo inofanira kutokonzerwa futi seshirikadzi. 1 inofanira kunge ine makore ari pamusoro pe60. Number 2 inofanira kunge yakabata vaenzi, yakabikira sadza vaenzi, inofanira kunge yakareza vana munashe, inofanira kunge yakaingori nemurume 1 yeye akazofa yeye. Ndozviri kutaurwa naPaul panapa. Verse 14 chapter 5 chiri pana 1 Timothy. Verse 14 iri kuti, I will therefore that the younger women marry. Vakadzi vechidiki mafirwa roorai, because chamakaroorerwa kekutanga ndechekuti maizvinzwawo kuti munodawo kurarawo nemunhu, mafeelings aya achirimo. Yanga nekuti Paul anonzwisisa kuti pane chembere dzedu zvazo dzakafirwa, dzatosvika pastage yekuti haiwa inini handichinei kana nemurume wacho, ndosvika pakuvata muna Jesu hadzichinei nazvo. Yanga women must marry. Be children, itai vana, berekanai muwande, ndozvakataura shoko. Muvakudze futi vana ivavo munashe. Give none occasion to the adversary to speak reproachfully. Pasaite mukana, musape Satani mukana wekutaura kuti sangano zvinezvi ozava ukataura nyaya yekuti ndiriwe kwani ndinopinda sangano rakati, nozoti nembiri yevanhu vasingazvibati sangano harichagoni kuparidza shoko raMwari nenyaya yevanhu vanozviti tiri tegasi, ivo vachirara nevamwe vanhu. Now tinofanira kubvuma ipapo. Now tarisai kuti analysis iyi, why Paul ari kuti iye chemberere ndo dzega dzinofanira kuzvirikadzi, asi chemberere idzo dzinofanira kunge dzakafamba mumutemo nemushoko raMwari. Mirai mupanzuse, ini nyaya yacho ndakaitsvaga ndikainzwisisai. Iri pakuti vana vatinavo achiri mayuzi anotaurirwa onzi mwanangu, do not be unequally yoked with non-believers. Usabopwe pajoko rimwe nevasingatendi. Uyo anotiza oita nharo. Mazuva ano kune zvirwere ochochora pano, ochochora pano, ochochora pano. Kamwe kamwana mudumbwe atera azowana anomuda apinda mumuchato. Muchato uya wanetsa nekuti kana ukauya uine zvimwe zvawakaita. Remember nyaya dzeupombwe takati dzine madhimoni mukati, dzine ropa.
Because pawanenge uchichinja dhimoni amene zvawanenge uchichinja nevawanenge uchichinjana navo vamwe vamazuva ano vanenge vakachekwa ari matatu unenge usingazivi kuti inorevei, uchingotora wopinda mumuchato wasvikira paShake Foundation wosvika muchato hauchasenzi, morwiwa mbamuya warohwa wabuda washirikazi. Saka muchechi takuita basa rekunzi bvisai zvipo zvechirikadzi. Chirikadzi iya yakambogara nevadhara nevakuru vakaiudza kuti usafambe mufambiro uyu, usasungwe pajoko nevasingatendi, yashirikadzi. Saka Paul ati ukaona munhu akasingafambi zvakanaka, ukaona munhu akasingabikiri vaedzi, ukaona munhu asina kurarama mumurume hwana isirikadzi akazviitisa, takagadzira because sangano rakugadzira kaizvozvi rakugadzira masingles kuita rekumanufacture. Rinomanufacture sei? Munhu otamba obata zvirwere. And unfortunately manje mazuva ano vanhu vanotanga kudonha vasinganyanyi kutanga kudonha ngoti Mwari akanaka kwani mapirisi anomborera, asi pazvainetsa chaizvo vanhu vanotanga kudonha vanhurume adonha murume demu vauya naye vakabva ndimurume ranga vane chirwere ramukadzi vasangana paya pataita aiwa kana tisafambe mufambiro uyu. Mwari anoda, this is the will of God, even our sanctification, kuti titi abstain from sexual immorality. Hatifambe mufambiro wakanaka vana vaMwari. Aramba, apenga, ataura zvaanoda, atizira, aita sei, zvirwere zvabata murume demu afa azvikiretera ushirikadzi. Nemusodzi chinonamatira maherita chinonamata nguva kwake, hanzi ngatinamatirei munhu mwana wedu akadaiwo yashirikadzi. Hanzi napo hadzisi shirikadzi. Fact yekuti haana kugona kuita murume umwe kusvika pano pasikisi, ifekti yekuti akafa akatiza mugwara raMwari. Fact yekuti afirwa nezvirwere, ifekti yekuti akazvihodha kana kuti iye pataimuudza kuti usadai akapinda nacho, saka haigoni qualify kuti achimborume kana shirikadzi. Fact ndozvirikutaurwa naPaul. Saka ngati pane rimwe nguva shoko raMwari parinoita kunge riri hard kana kuti rakaoma, asi ngatiritore zvariri nekuti ishoko raMwari. Shoko raMwari riri kuti hazvina kunaka kuti munhu ugare arega, asi shoko raMwari riri kuti upombwe hautoiti, tizai, run away, flee fornication. Therefore kana achifanira kuti arare nemumwe munhu, vanorara in the confinements of marriage. Saka munhu ari single izvozvi afirwa achiri mudiki anobvumirwa kuzvibata, nekuti Mwari anotipa simba rekuzvibata kusvika aroorwazve zvinobvumirwa, kuroorwazve kana kuroorazve zvinobvumirwa, kuti tisapinde paupombwe, kuti tisasvibise zita raMwari, nekuti Mwari achizvisika achisvika muchato ane image yeruponeso yaaida kuti ivhurwe pazviri. Therefore we cannot encourage to be single, because zvinopuruvhika nevanhu vari single vaine vana, nevanhu vari single vachiita chiverevere, nevanhu vari single kuti hazviite kuti munhu agare ari ega. Is proven, zvinozikanwa, zvakaonekwa. However, handisi kuti vese havazvigoni. Kune achagonawo kuita saPaul, kune achagonawo kuita saJesu, kune achagonawo kuita saJohn the Baptist, kune achagonawo kuita saJeremiah. Asi phenomenon yaapo yekuti 60% yesangano vese vakangoita saPaul, asi vhangeri racho risingafambi. Vese vakaita saJohn the Baptist, 60%. Hayo vanhu ngavapinde muchato wakadesignwa naMwari, hauna kudesign. We cannot listen from the world what the world is saying, kuti hazviite kuti ugare wakasungirwa nemunhu, kuti ugare unokwanisa kuzviitira, unokwanisa. Varume vanorova sei? Nevakadzi vanorova, tese tinorwa. Asi kuti kana taamuna Jesu atiri, marriage becomes sweet as God has designed it. We have failed God by not handling marriage issues neutsvene hwazvo. Nyika kusvikira yakutoti paridzira kuti munhu unoranira neiko muchigara muchirwa, vana vedu vototenga izvozvo.
asi havagoni kugara vari vega. Vakuita vana, vakunza kreshi pamba, vakuita mawidho vari vadiki. Wozanza zvese zviri kuitika pamba. Zvirwere makuva tinawo mumisha medu, tinoziva makuva tinawo kuburikidza nenyaya dzatiri kutaura idzi. Mwari ngatibatsire. Tinoziva kuti munyika yechitema pamwe chakapfuurawo nekwatiri chitema chikabvumburudza mudzi chikasakadza mhuri. Dzimwe nguva vakutoti ini hazviite inini, zviri nani ngoita chiverevere pane kugara ndine munhu. Hayi, namata kuna Mwari. Mwari akuitire nyasha muite zvinhu izvi within the confinement of marriage. Mwari ngatibatsire kwatiri kutarisa nyaya dzakadai, nyaya dzinoshungurudza, nyaya dzinonetsa. Tinoda kukumbira kuti musherewo nekukomenda nekulaika Hope in the Wilderness, musubscribe, mubaya notification button, mukuone kuti panenge chikanda dzimwe nyaya dzinoshupa, dzinoshungurudza, munge muinesu muchifamba nesu. Musanzvenge shoko rinotibatsira, rinoda kuti Mwari tiende kudai. Tiri muhondo huru yechitema, saka tinofanira kurwisana nacho chitema kusvikira tabuda ropa. Nekutoda kuzoona Ishe kupedzisira akatinamata. Baba vari kudenga, mukati mehondo huru mudzimba dzedu, mudzimba dziri kurwiwa, dzimba dziri kuitika zvakawanda, vamwe vakutoti kugara vari vega zviri nani, asi makati hazvina kunaka kuti munhu agare ega. Asi kana munhu agara ega, zvekuzvibata zvonetsa, sangano romurwa, muchato wenyu wemurwa, batsirai vana venyu as individuals in my own circumstances. Tibatsirei mhuri dzedu dzirarame sokuda kwenyu. Muzita raJesu tanamata. Amen and amen.